Ndikunyepa amuna kumbondirova here. Amuna kundirova here mai vangu. Amuna kundirova here mai vangu. Handiti muri kuona. Inini zvangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhu. Handinambobvira ndambofara. Saka I cannot contain it anymore. Handiti ndakarwadziwa zvakakwana. Achindiabhusa ndichingomurespect. Uyo rata. Ndofunga bhaibheri chanondotaura kuti mukadzi zvise pasi petsoka. Tiri buditse bhaibheri, ndikubate bhaibheri. Auna kundirova ndakagara ipapa. Aiwa, tichida kutendai nekuramba muinesu pano paRuak Media. Aiwa, patiri kukurukura namukoma Shingi pamwe nemudzimai wavo. Ndofunga nyaya yachona yese muri kuinzwa, muri kuziva kwatabva nekwapatasvika iye zvino. Aiwa, kana uri mutsva usati subscriber, aiwa tinokurudzira kuti usubscribe, woturn on your notification bell so that every time patino upload mavideo, patinokanda nyaya dzichipisa saizvozvo, you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint, ndichikuvimba kuti takuwanai muchifara. Baba, munofara here? Handisi kufara. Hamusi kufara, ndiri kuzviona. Asi tinotenda kuti patichapedza kukurukura muchange mave kufara. Amai, munofara here? Hai, inini ndinofara. Alright. Aiwa, tinotenda. Tichatanga nemi baba. Nyaya yese yatanga tichikurukura kubva pakutanga, amaivo vane divi ravo ravataura. Ndoda kutanga nekubvunza mubvunzo uyu. Mungada here kupa mukana wekuti tinge tiri tinokurukura tizame kugadzisa zvinhu kuti tidzokere pakumufaro zvakare? Yeah, it's okay. Anditi amai zvakare mungada here kuti tinge tiri tinokurukura kuti tizame kugadzisana tidzorere zvinhu panzvimbo? Aiwa, ndakasununguka. Aiwa, tinotenda. Nhasi ndirini sasekuru vevanhu, Uncle Saint, ndoda kuti tinge tiri tinokurukura nevazukuru vangu, ndakagara pakati kudaizvo. Handiti baba, imimi amai vari panapa, mungada kutaura kuvauzivisa here kuti dambudziko ravo chairo musingavanze kana kuviga, ramunofunga kuti aiwa umwe wangu dambudziko rake nderakati, uye akachinja padambudziko iroro, imimi sababa muchawanikwa yemuri munofara naamai? Inini zvandikataurika ndezvekuti chekutanga kufara naamai handisisina kufara naamai. Okay. Ndarwadziwa nguva yareba. Of course mukutanga inini ndindaikanganisa. Alright. Ndichimurova, ndichimuabusa. Asi nekuda kwekuti ndakazotsiurwawo nevanhu vechikuru kuti aiwa zvauri kuita izvi hazviite, uyu mwana mudiki. Ndakabva ndazvidzoreredza. Ndofunga kubva ipapo ndaiedza mukadzi wangu, ndaiedza kumurakidza rudo. Akati zvakati, hamusikoni here kuti makuenda kubhawa musina kugeza? Ndototi ndogezerei, inini ndakadiwa kudhara. Ndinongoenda ndakangopfekawo zvimapushi zvangu kana trouser worksuit. Handiti ndikata sei ndikazvinzwisisa. Asi pakazosvika nguva yekuti dzimwe nguva zvinhu zvaindiremera. Yakuno muzukuru wangu. Uya kuno. Zvichindiremera ndaishaya kuti ndoudzani. Handiti ndoshayawo kuudza kuti iye ndimuudze semukadzi wangu. Aiita humwe hunhu huri barbaric zvokuti ndikada kumuti amai mwana kana kwadoka vharai mahwindo because mosquito inotikwadza. Ndaisvika mahwindo akavhurika 8 o'clock. Ndoti ko nai hamusi kuvhara mahwindo nei? Zvonzi kwemi mambenge muri kupi? Saka ndaibva ndazvidzora. Semaudzirwa andakaita sei? Andakaitwawo nevamwewo vechikuru vaindikansela kuti unongosiya zvakadaro. Pamwe pacho ndaingosvika ndongovhara mahwindo. Kana kuti ndikaona zvinhu zvasara panze apa huri usiku, ndogona kubva kubhawa 9 o'clock. Ndoona zvinhu zviri panze, madhoo haana kana kukiwa. Handiti vanhu vanenge vari kutaura nyaya pamwe vari mukitchen umu kana kuti pamwe vari kuseri uko
usiku ihwo handiti ka ndangoita sei ndongosvika ndovhara madhoo angu kuti zvekutaura zvinonetsa rega ndiite sei ndizviitire zvinhu zvangu ndiri ndega handiti. Asi takazosvika time yekuti mukadzi wangu akazoona kuti no, kana kuti aiudzwa here kana kuti pane munhu aimupfuurira here kuti iwe vana 2 ava iwo ndo wato chibaba chepapapa ndo wakutonga. Murume akakudza zvekuita usamubvunze, usamudaire, mutaurire nenzira yekuti iye anoita sei, anopeta muswe because ndiwe wato mai vemusha ivavo handiti. Ndakasvika patime kuti ndakangonyarara, ndaingorwadziwa ndichingorwadziwa ndichinyarara, zvimwe zvinhu zvichiitika zvekuti dai kurunzi ndakanyora bhuku ndikadai ndine bhuku rakadai richiti musi wakati wakaita zvakati zvakati, musi wakati wakaita zvakati zvakati, kundirova achindirova. Ndikasvika patime yekuti ndakazoenda inini kuna baba wacho ndikati baba, inini munoti inini ndinotogara ndichishungurudza mwana wenyu, tasai mone iye zvino zvari kunetsana nemaroja adai anoudza maroja zvemubhedroom mangu kuti nhasi haana kundiita, nhasi haana kundiita handitika. Inini zvichidaka chinenge chandikonzeresa kuti ndisarara naye ndechekuti ndasvika ndichiona problem iya yandakataura kuti ngaisarambe ichidzokorodzeka, iri kuramba ichidzokorodzeka. Saka ndinobva ndapera mafeelings, handikwanisi kuita sei kurara nemunhu handiti. Ndopinda mubedroom umu iye obva anditanga kundibata, ndomuudza kuti aiwa usandibata, ndopazvaibva zvatangira, aiwa usandibata usandigume handiti, because ndinenge ndaane bundu kuti munhu zvandakamuudza kuti ita so iye ari kuita the opposite handiti. Kureva kuti imimi dambudziko renyu nemudzimai wenyu nderekuti ngaateerere zvamunenge mataura saizvozvo, kwete kuti ngaateerere. Dei aiteererawo zvandaimutaurira, dei aiteererawo zvandaimutaurira, zvingadai zvisina mbozvisvitisa pari zvino nhasi handiti. Inini ndakatozopedzera ndati tikati tanetsana, unotonzwa inini ndikada kungoti ndingotuma mwana kuti enda nodedza banguru, avo ndi banguru handiti, ndisadombo ndimaiguru handitika. Vanouya vanhu vakuru kawo handitika, vanhu vakuru vane mwana zera rani remukadzi wangu, vaikwanisa kutaura kuti imi baba mako hamusi kuona kuti apa makanganisa here, zvabva zvatonzi uri kuvadedzerei handiti. Asi iye anokwanisa kuti anotuma mwana kuti mako enda nodedza sekuru kureva baba wake. Saka vatezvara, ndimbobvunza ipapo kuti vatezvara vakambouya kangani? Vakambouya pekutanga, vakauya nanebha wavo, vakauya vakamira padhoo apa nemukadzi wavo, nebha akapinda mumba munomu. Ndikamutaura ndikati baba mukuona problem iri kuitika ndeyekuti zvakati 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 handiti. Saka inini ndikumbire uregere kuna baba kuti hakusi kuda kwangu kuti ndindire sei ndinge ndichinetsana nemwana wavo, ndoda kugarisana naye. Ende iye mukamubvunza, ndoda mboti timbodzoka kumashure, ndoda kuti mumubvunze kuti tisati tatanga kugara tese panapa, handina here kumbobvira ndakakutaura kuti mai mako makuriro avo akaita inini ndinoaziva, ende handidi kuti vana vangu vakure makuriro avo akaita. Mbomupai microphone apindure ipapo kuti handina mbobvira ndakamutaurira here mashoko iwayo. Ndairevei pandaitaura izvozvo? Ndairevei? Handiti ndaida kuti vana tikure tine vana vedu pamwe chete inini naiye handiti. Handina kumbomubvira ndakakutaura mashoko iwayo here. Zvisinei hazvina hazvo mhosva handiti. Inini ndinoita kunge fanika ndiri kunyanyokanganisa handitika. Asi ndofunga ndikada kuti ndidedze kana raini rese vanhu vakuru, mapasta, ndaivadedza inini. Wai ndaivadedza ndichizoti ndiri wrong handiti. Saka imi muri kutoadmitawo kuti pane kukundikanawo kwamaita. Handisi kuramba kudzimisira. Ndakazoita sei, ndakazokanselwa handiti. Mai vepanext door ava vaipinda vese chechi, amai vepaopposite ndevechikuru, pana pasta vari paseri apo ndevechikuru handitika. Asi inini oraiti ndaona kuti tiri kunetsana, ndaikwanisa kusumuka kuti ndivadedze kuti uyai mutigadzirisewo. De kurunzi ndine mhosva oraiti, ndaikwanisa here kuwana masimba ekusumuka kuti ndinovadedza, kana kuti iye ndiaitomhanya unovadedza kuti uyai tite sei mutigadzirise. Handiti muri kunzwa? Saka zvakasvika pakuzondibatawo inini kuti ndaingogara ndichingochema kubhawa kuti
inini zvinhu zvazviri kuitika zvika kana pamba pacho handipagare ndinogona kuti ndopedza kana kuti 2 weeks ndisiri panapa ndiri kubasa handitika musi wekuti ndakuenda kumba ndinotouyawo ndakabatawo kana pizza yangu kana 2 mabhokisi angu emalarge pizza ndakabatawo machicken angu ndiri kufara ndikuenda kumba handitika ndosvika panapa first thing ndinongoudzwa kamwe kanhu kanongondibata so saka kumba kwacho ndovhana kungoti ndovhana kugadzika zvinhu pasi ndakutobuda ndakuenda kubhawa kuti ndichataura kuti ambati mashoko awanitaurira aya anondibata ndinoona kunge ndobva ndatangidzira hondo because mukadzi wangu inini ndiwe hondo handimunyazonzwisa ndewe hondo ende akanditaura akati isusu kumba kwedu tiri weviolence kana musi wakauya hanzvadzi yake achindirova akagara hanzvadzi yake akanga akagara apa handitika akagara apa makuseni musi wesande uyu akanga akagara apa akabata mudzanga inini ndandakagara apa ndikabuda mubedroom tsano uyai kunoku ndikabuda ndikauya zvikanzi ndakanzwa kuti makatangidzira nezuro ndikati aiwa tsano ndobva ndasumuka papaine hembe 2 dzangu dzadziri apo dzakabvarurwa mba ndanoto ndikati tsano muri kuona hembe idzi dzakabvarurwa nehanzvadzi yenyu handisi ndakabvarura ndega saka mimi muchazozvinzwisa rimwe goro kuti aiwa inini kana ndiri ndaikanganisa ka ndine mhosva asi woraiti hanzvadzi yenyu ari kubvara ndisati ndatombopedza kutaura ndabva ndatotanga kurohwa handiri muri kuona hamuna kundiona ndandakatsemuka umu hameno pana ndakatsemuka apa ndakazvimba fesi yese yakazvimba iyi right apa handiti ndandakazvimba chest ichi nhasiwo zvatozomuka zvaanani ndikatoenda kuchipatara ndakaendeswa kuchipatara ndikanopiwawo mishonga ndikabayiwa jekiseni inova mishonga yacho ndo yandiri kunwa iyi handiti yekurohwa natsano handiti tsano ndobva watotanga kutobatidza fodya munomo ini ndakagara manje akomana saka hungave upenyu here alright month ago ndakati mumwe musi ndiri kubva kubasa ndobva ndasvika adzimai vangu nemwana uyu vari panext door vari kuita zvechechi manheru ndatazwa around kumapast 8 ndabva ndataura ndikati mai mwana muri kuona mwana uyu ari kuita sei usiku hatisi kurara naye madii kuti imimichi mozvinamatira muri mega mubedroom menyu ende vanhu vavainamata navo kana mawitness aripo they were about 4 or 5 hapana kana elder wokuti unochiwa kuti aiwa izvi ndezvechechi handitika ndobva ndaudza mukomana panext door kana tikatomudedza izvo zvanogona kutaura ndikamuza ndikati maiguru wako asi handichada kuvaona vachiita chi zvechechi usiku mwana uyu ende kuri kutonhora mune muchiitira panze apo right the following day ndizvozvo ndabuda ndaenda ndadzoka manheru ndakutoreka ndiite sei ndikiye gedhi zvikanzaya baba mako musaite sei musakiye gedhi ndikati ko uri kuita ikoko nezuro handina kukuudza here kuti shamwari mwana akazotanga kurwara ka inini ndinotanga kumhanya kunotsvaga mapirisi aya mushonga handiti haana kana kuita sei kundinzwisisa ndabva ndatoa ndikati nai mimi saka chechi yacho mune muchiita sei ndobva ndangonyarara ndaukiya gedhi ndobva ndauya ndobva ndapinda padhoo bva ndagara paakagara apa ndandine koti rangu ndakabata koti rangu ndiri kunwa handiti achingopinda angoti dhoo bherengende mandinyadzisa imimi pakazara vanhu vekuchechi kwedu chichi uyo rata ndobva ndati ndozvama muchinamatira here kundirova handiti amai mako ndikunyepa here ndikunyepa hamuna kumbondirova here hamuna kundirova here mai mako hamuna kundirova here mai mako ndikakubvunze ndikati ndozvama muchinamatira kundirova here ndini handida kukubvunze here ndini handida kukubvunze here ndini mai mako amai mako tiribuditse bhaibheri ndikubate bhaibheri auna kundirova ndakagara ipapa ukati wandinyadzisa maberi mavanhu echechi akadirova uyu andirova apedza kundirova ndobati iye anga akamira zvikanzi brati shit ndakajaidzwa ndosaka richichengeta vana vasiri varo chengeta vana vasiri vangu ndobva ndakabva ndasumuka ndobva amhanyira uko kudhoo kumba ndamubata mabrace veumomomomo ndobva vabva vauya zvikanzi aiwa tsano musadaro mabrace aya ndobva abva mba ndamusiya ndobva ndadzoka mba ndagara bva ndatoka kuchema
saka inini nguva yese ndikuchengeta vana vasiri vangu ende ndogara ndichiudzwa kunzi ndosaka tichengeta vana vasiri varo mazvandibata. Ndiani anenge achitaura mashoko iwawo? Namai Mako ava. Alright. Ende akataura muromo iwoyo inini ndaibva ndaenda ndonoripota kuti akomanaka mangwana muzoziva ndo mashoko andaudzwa inini handiti ende ndaivataurira because ndo hama dzangu dzepadhuze ende havafaniri kutora saidi rangu havafaniri kutora saidi rake handiti right. Zvadaro ndobva ndatora mwana uyu anga achichema bva ndapinda bva ndarara ndakiya dho ndikati madho angarari akashama aenda kupi obvious kumba kwavo. Hapana kana mbopera nguva kukukuku ari kupi ndobva vavhurirwa neana nemuloja bva wapinda neuku ini ndobva ndabuda mubedroom ndobva ndauya ndisati ndatombosvika ndida kuti ndigare pasi zvifaiti mabhutsu mai vacho uku mambava ndakudaiwa kuti ndikuzvivhara ambuya naatezva ndakurohwa kumusana kuya kudzimisira ambuya ndobva wamira ini ndobva ndandogara pakagara ava handiti ndagara ndakangoita se ndakavhara kumeso kuita basa rokushungurudza mwana wangu kuti apanjibekire mwana wangu handina kana kumbopiwa kana mukana wekuti nditaure kuti baba kuti zvizosvika apa ini ndaudzwa mashoko aya ndakangotanga kungorohwa handiti ndatanga kurohwa bva wandirohwa uyu ndo pakazira kuti zvakwana dedi handiti yanzi zvakwana dedi ndobva wabuda ndobva ndati maita basa ende time yavaindirohwa vakanditarira 1 uri kushaina nekamba kevabereki 2 vabereki twako twakafa neaids ndoda kuti ndibudise madeath certificate vabereki vangu izvezvi handiti ka muwaise pamedia muone kuti vakafa neaids here. 3 vakandishaudhira hanzvadzi dzangu vakati tuhanzvadzi twako tumahure ndozvotwauda kushaina nato oraiti vapinda papi vanhu vese ava mambo ndipo here mukana wekuti ndiexplaine kuti mhosva yangu iri papi kuti ndizoita kuti ndisvike paextend yekudzura mwana wenyu vhudzi. Handa kumudzura vhudzi futi ndakamudzura maextension handiti saka zvinhu zvokuti zvakundibata kana kubhawa chaiko ndaigona kuti uyu ndisahwira wangu handika mukoma wangu shamwari yangu tinoenda tese kubasa handiti ndaitoti tiri kunwa tese kubhawa ukako ndomutiza ndoenda kana pakona ndotanga kuchema mukunyasotiza ndaichema inini ndaichema bhozi ndakanga ndine shungu izvo zvinoda kuti tikapapana futi tende kubhawa ikoko munobvudza vanhu pese pandaitandarira kuti uyu chibho chazotuza vamwana ndakazova pese ndaudza ndikati ndatorwana atezvana zvikati unovajaiza unoti kuvadzorera vangakurwere pamba pako chichichichi but ndasina simba iroro saka inini am living in fear izvozvi ndakabva pana pamusi wechikani musi wechipiri handiti zvake zviri kumuitira akagara pamba pake zvake zviri kumuitira inini tasamone tsvina yandinayo ndo hembe dzese dzandakapfekedzi ndotiza pamba pangu kuti izvozvi ndikatangoti ndikuti musi wandabva panapa chaiyo sadomboyo akauyoyo akasvika ndakaita sei ndakamira kuseri kwesofa uyu aida kundivharidzira ende ndomusi wandaida kuti ndiende kupi kunotorwa x-ray bhozi ndaingoti ndichikosora ndaikosora takabata pa ndikatira ndikurwadziwa kumana ndikurwadziwa ndakarwadziwa apa panhu pakandirwadza apa kana ndakamborohwa apa panhu pakandirwadza apa ndikunyepera ndakarwadziwa inini kana kubhawa kuona kuti iwe chii but I couldn't explain to them kuti handiri kurohwa nekumbako nemukadzi atezvara nehanzvadzisa ndasikakwanisi kuvataurira zvinhu zvekuti ndaingozvihaidha nekuti pane zviri kuitika handiti ndonyarara svikirira zoti hamana izvi zvazoenderera kandinoudzawo hama dzangu kuti ininomana kati indanzwa nekutsokodzerwa inini ndichapedzera ndaurayiwa pamba panapa ndichapedzera ndarohwa zvokufa because ndenjirohwa ndisikadzorere handiti ndenjirohwa ndisikadzorere ndikada kuti nditi akangotanga chete kuti zvakazoti zvikazoti indobva tatopeta muswe ndodaiwo tokona kusumuka kuti ndakutodonzwa aukuzozvandara chichi ndidzorere umandara wangu sakazodai handiti saka ndovada zvipeta kuti ndibuda apa kuti ndidraw attention yevanhu vemurainika azviiti ndinochita se ndichizvivigiridzawo kuti vanhu vasaziva kuti ndo zviri kuitika but andakachidedzera zvakazoti zvikazoti handiti zvinhu zvinenge zvichindibata inini zvinhu zvinenge zvichindibata kudzimisira kuona izvozvo ndakutiza pamba pangu inini
kutiza enozi musuno uyu chaiyo akataura ega akati ndaona munhu wekutenga masofa ndakubva panapa saka ndakutengesa masofa firiji ndichatakura nemubhedha uyu kuitira kuti vana vangu ndinotengesa mafirizisi ndowana pekutangira ndikati aiwa hazvina kana problem iwo kana wakubvaka ibva hako handiti pane kuti nii ndingoramba ndichingoita se ndichirohwa ndiri pamba pangu handiti iwo uchibva tora hako zvinhu zvese zvikanzi aiwa todivhaida ndikati aiwa tora zvinhu zvese zvikanzi nependi handimukona pane pendi iri kukona uko nerhinoseti iri kukona uko ndichitiwo ndimbopendwawo mumba munomuonekere handiti but yakatonzi ndoda kutoitengesawo kuitira kuti ndiwane mari yestart yekutiwo kana ndakuko ndichiroja ukoko vana vangu vaita sei vasatambura ndikati haisi problem zvikanzi asi chikafu unoita sei unenge uchitenga ndikati aiwa hapana kana chakaipa but alright mari yao uchatengesa masofa uchatengesa chii uchatengesa iyo pendi iyo ndakaitenga 160 handitika alright achaitengesa $100 mari yese iyo nyange ukaiungadzekaita 500 still mo uri kutaura kuti uri kuda mari yechikafu kubva kwandiri iwe uri kuti uri kuda kustarta business saka alright what's the point yekuti tirambe tichingogara tiri tese 1 ndiri kutsokodzerwa nehama dzako 2 pana mba pacho panapa iwewo unenge uchindiita zvaunondiita saka inini handidi kunyepera inini I'm done I'm up to here handichakwanise because aidha ndikasafa nekurohwa ndichafa nemwoyo handiti vanhu vangu vachasara vachitambura saka it's better sisuka we part ways ndo chokwadi ichocho because inini ndinogona kunge ndine zvandiri kukanganisa kana mubedroom chaimo zvandakutaura kuti ndogona kuramba it doesn't mean kuti ndinohura handitika ndinogona kuramba asi raini rese rinotozviziva kuti nhasi arara muspeya nhasi arara pakati handiti saka inini zvakangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhumu tuvana vakadzi vevanhu vanenge vakuita kuti harigoneri saka vakazondiona zvandinoitwa nemunhu uyu woona ndoramba ndinaye futi vanotaura kuti ifuza zveshuwa tinomona anorohwa anotaurwa anorohwa futi nana atezvara apa ari kurohwa nemukadzi orohwa nana atezvara ari kutonga murume oramba achingoshingirira chaanoshingirira chii ndindatosascam ndindabenzi saka I cannot contain it anymore handiti ndakarwadziwa zvakakwana mai mako kukurohwa kwandai kuita kumashure kuyaka ndisati ndaakuziyaka ndiri kukumbira ruregerero nyange ukasandiregerera ukafa une chigumbu ichocho ndizvozvo asi inini ndazvibudisa mumwoyo mangu ndati chii handiti ndati chii ndati ndiri kukumbirawo ruregerero because ndaita mukusaziva mumwe macho ndaita sei ndakadhakwa asi ndakazosvika patime yekuti handichazviiti handiti ndobva zvaya matebho ndobva atena iye ndozvindiri ndakuchirohwa manje saka hakuna kwatiri kuenda saka hainini chandingangopedzera kutaura ndechekuti mai mako ndakakukanganisira ende zvinhu zviri mumba munomu property yese iri mumba munomu ndeyako uchaitakura sematauriro akandiita ini handisi ndakakuti takura asi ndiwo wakandiudza uchiti wawana imba ende handisina kunge ndakakudzinga ibva taura chokwadi uchabva wega ndizungu iye akataura akati uchabva wega ina handikupekese asi uchabuda chi wega nekutanga kurarambamu zvinhu zvakaitika kubvira kudhara achingoti chingochinjana ndikaonawo kuti zvakwidza ndoyandorarawo pai mudining munomu ndikaona kuti zvadaro akadzokawo tichingodaro panga pasina kurugare ndo zvazvingori mai mako ndichiuyawo kwamuri zvamungati izvi ndo zvasakisa kuti tinge tiri tinosvika pari zvino muzuva ranhasi zvingave zvezvipi zvamungada kuvaudza baba mako ndofunga vataura zvanga zviri pamwoyo pavo nekubatikana kwavo kwese vaexpressa imimiwo muri kutiwo kudii kuna baba mako pamakore ese amakagara misa ndingangoti kubva pandakatanga ndichitori kumba kwedu Shinga akatanga kundirova sezvo ndambotaura handinambobvira ndambofara ndakange nditoriwo munhu wekuti ndaitoshungurudzikana zvekutoti vamwe vanhu vemuraini chaimo vakazosvika pakoti iwewo unoti nokuona
aufare. Ndikati ndinotofara, mufunge zvikanzi unogara uri pakona. Kana kuimba kwaunenge uchiita unenge uchitotiraya kuti utogadzirisa pfungwa dzako. Ndikati ndizvozvo. Dai akatanga kundigamuchira nenzira dzakanaka. Ndofunga Bhaibheri chanondotaura kuti mukadzi zvise pasi petsoka. Ndingadai ndakamurespectawo. But ndakambotanga ndichimurespecta zveshuwa. Achindi-abusa ndichingomurespecta, achindi-abusa ndichimurespecta, achindi-abusa ndichimurespecta. Handi muri kuona kuzosvikirawo ndatonini kutaura chokwadi handina kuzviita mukuda, asi ndakati zvinhu zvagara ndiri kungozviitwa. Saka ininiwo ndikangorambawo ndichidarowo munhuka ndokutiwo pamwe tinzwanane, nekuti kutaurirana chaiko hatigoni kuti titaura. Anenge achingoti ndini baba, ndini muridzi wemba, ndini chii. Nepoindi yabuditsa akati aizogara achinetsana nemaroja. Maroja aiti ainzwa zvaaindiita handiti vanenge vachiteerera. Maroja otanga kunditi ndikavatsiura, obva atanga kuti imimi hamuna chidhina chenyu pano, imimi hamuna chiripo pano chenyu, saka hamutitongere. Zvezvo zvekuti vanhu vanenge vakundita chinoti aizosi tagara tiri kubuda nepamusana pei, nepamusana pemurume wenyu, zvokuti ndichitanga kutotizira Shingi ndichigara naye ushu. Varipo vamwe banguru vangu vanonzi Apingiza vakazofa, vakazotosvika pakuya kumba. Ndatizira sanhasi mangwana acho vakaenda kumba, vakati mudhara ina unotora mwana kumboku, nekuti munhu waagara naye haasi right, haaite. Shingi tinomuziva, haana kana respect nevanhu vakuru, anongotuka vanhu vakuru, anongotaura, anongodzikisira vanhu achizviti chii handinzwaro. Handiti muri kuona, ini handina kumbobvira ndafara. Aindi-abusa achindishungurudza, akambondirova kuzengezoku. Muri kunzwa, mumwe hama yake cheche ikatozouya panapa ichiti gogo ndida kurara nemi ndikupei mari. Handiti muri kuona, zvese izvozvo ndichizvichengeta zvichigara pai pamwoyo pangu. Handiti muri kuona. Saka hama yake payakataura izvozvo makavazivisa here baba Mako? Ndakavazivisa, ndobva vatofonerani, ndobva vatofonera Sawira wavo, Sawira wobva vatouya. Zvekuti mukomana we akatozoita zvekutotiza, ndobva aita sei, ndobva aenda. Nekuti vanenge vachiona zvandinenge ndichiita sei ndichiitwa. Vana vosvikira pakushaya chii, pakushaya respect. Zvekuti munoziya kana mwana ukamuitira hasha, handiti ukaramba uchimuitira hasha, hagone kuzinzwisisa kuti mama vari kuda kumbozama kuti kana kunzoko mwana anobuda achinobhula vamwe, nepamusana pekuti ndandigone kutita chi mwana. Baba ava ndo zvavakandita kubvira ndichitanga. Ndofunga ndichitori kumba kwedu, zvekuti baba vangu pavakazotosvika pakumurova musi wandakazotizira, vakataura vakati iwewe takanzwa kuti wakambofarira mwana wangu ukamurova mumba mako. Amai vaigara panext door pavanonzi Mission, zvekuti dai vanga kuri kunzi ndinotoziva pavanogara izvezvi, ndaitona ndikanovatora vakandirova vakanditi iwe uri kurohwa uri kumba kwenyu, haana sendi ratakubvisira, hapana chii, uri kuchengetwa nevabereki, uri kufungira kuti ukagara mumereji umu uchagara zvakanaka. Saka inini ndakangotiwo semwana anga ari mudiki, ndikangotiwo hazvinopera, munhu wangu ndakangomuda chii, ndakangomuda akadaro. Handiti muri kuona, munhu wekuti agone kutaura neni mune zvakanaka. Windo chairo cheri nandina musi wandakasiya windo rakavhurika, asi kuti keteni inogorongosara rakadai. Ndofunga muri kuona kuti panapa ndine vana, ndina Mako, ndina Tana, ndina Tafadzwa. Mumwe nemumwe mwana ndinoda kuti nditi ushu ndabatsira mwana uyu, ndadai basa rese rakamirira inini. Ndofunga kubva ndichisununguka mwana uyu handina kumbozorora. Ndakamusununguka aine 4.8 kgs nefirst day ndakuendeketa basa. Ivo vachiti vari kuenda kubasa, nditi vakasvika pekuti vaindicherera mvura, ndikati aiwa inini ndakasununguka zviri right, mirai ndinochera mvura, musaite ndinonoita chii, ndinoita ndega. Handiti muri kuona. Saka zvinhu zvezvo zvekuti tanga taifanira kungonzwanana, kunyange zvazvo ivo vati tagumira pano taperera pano. Even kutaura mashoko kwandakaita kuti inini ndakuenda zveshuwa, nanda kutotiwo inini ndakuita sei ndakuenda, nekuti zvanyanya. Baba ava vakadhakwa, vanotaura zvavanoda pamusoro pangu, kunyange baba vangu vabereki vangu chaivo. Kana baba veumwe vakazosvika pakutaura vakati tinovanzwa vachingotuka baba, enda kuna baba wako, inini ndo mubereki wangu wandakakura naye. Zvinhu zvizhinji chaizvo anouya oti kubhawa ndazonzwa nezveumba kwenyu zvanga zvichinzi zvakati. Musuno chai akauya kutaura chokwadi, zvikanzi iwewe kondiudzeka munin'ino wako akadzingwa chikoro. Zvekundirwadzisa ndikati munin'ino wangu kudzingwa chikoro chirudzii? Nezuro wani mazuva rodoka ndakaenda kumba, ndikanzwa kunzi munin'ino wangu haaku aenda kupi kuchikoro. Ndikati baba Mako izvezvi gumbo riri kundirwadza, ndine stress, hazvina kundimirira zvakanaka, ndinogona kungodona. Mirai ndibude ndinonzwa kuti hazvi ari kuenda kuchikoro here. Ndikasvika munin'ino wangu ndikamubvunza ndikati usaite kuti dhedhi vazvizive
baba mako ndozvavataura kuti vazvinzwa kupi kubhawa. Izvezvi kune vana vanoshanda nababa vangu kumba vanovabhadhara vanovapa mari zvese anouya achitaura kubhawa baba vako vanzi vari kuabhusa vana ngavaendese vana kuchikoro fushi vana vabereki vavo havasi kuenda kupi kubasa. Saka baba vanouya kumba uku vana vazhinji toda kuti tikubatsire basa vopawo mari yavanenge vachikwanisa kuita sei kuvabhadhara. Handi ndototaura kuti baba mako ndiri mwana ndinotozviona nge ndinozviziva handitika but kuti vakwanise kuendesa vana kuchikoro havana mari asi vana vakashanda havasi kushandira mahara vari kubhadhara obva atotsamwa murume uyu muri kunzwa ototi kwindi kunyange ari soba haataurike naye kunyange akadhakwa haataurike naye. Chinozondirwadza pamwe pacho kuti ndizovhara dho pamwe ndimire because zvinhu zvedu tichitanga akapinza vanhu pakati. Kana sisi vangu chaivo vari kudharano vakazotaura vakati bamini handichakwanise kuti nditaure nemi nekuti zvinhu zvese munomhanya kunoudza vanhu kunze ningi amai guru chitouyai ana adai mokoma chitouyai ana adai. Handina umwe munhu wandinodedza ndinodedza madzisahwira ende chimwe chinhu chandoda kuti mubva maziva sekuruka mukuberekwa tine zvipo zvakasiyana zvatakapiwa. Mumwe ane chipo chekutaura mumwe haana chipo chekutaura. Handiti ka ini ndogona kunge ndisingatauri asi kana point yangu chaiyo yandinotaura ka inogona kutadza kunzwika yemunhu anogona kutaura ichinzwika nekuti ane chipo chekutaura. Handi muri kunyatsopanzwisisa but tiri ipapo imi muri vaviri zvizhinji zvinoitika mumba menyu muri vangani? Ndizvo baba mako? Ndizvozvo. Ndimi munotozotora makunoudza madzisahwirawo maona kuti makundikana nedambudziko anditi asi ndosaka tiri kuuya tichiti chimboteerai munzwa tichiti imimi ndichimbobvunza mai mako zvataurwa nababa mako zviri kuvarwadza zviri kuvabata kwamuri mazvinzwa? Inini ndazvinzwa chero kana vakada kurwadziwa ka murume uyu ane utsinyi muri kuzvinzwa. Murume uyu ane mwoyo wakaoma. Handina kumbofungidzira kuti I have wasted my time kuti ndimude. Ndakati nge ndazvipira kuti ndichanoita musha but handinazviziva kuti ndatora a wrong yekuti munge muri munogadzirisana. Inini I'm ready nekuti hapana mukadzi anoda kusiya imba yake. I'm ready. Yes. And are you ready kuchinja pane zvavataura kutangawo kuremekedza mukupa murume wenyu nzvimbo yake pakurova kwamanga muchiita murume according to him kuti imimi hamuchasimudze ruoko rwenyu zvakare muchirova murume? Kutaura chokwadi ka kutovarova kwandaitovaita ka inhau yekutiwo treatment yandaipiwawo saka ukangoramba uchirohwa. Yes, ndiri kutoadmita because ndairohwawo havana kuramba kuuya hanzi nhau yemakamera havanomboramba kuuya havana kuzviziva mukadziwo wemunhu. Ende vaiuya vosvika ini ndakaita sei ndakabatwa. Handiti ka saka muri kutobvuma kuti ini ndaitodedzera kuti ndinotodedza. Handiti vosvika ndakabatwa kudai so ndosaka ndati tine zvipo zvakasiyana. Mumwe ane chipo chekugona kutaura ini ndisina chipo chekugona kutaura. Handiti ka ndisina chipo chekugona kutaura asi mafacts ndinenge ndinawo but kuti ndikwanise kuti ndiabudise ka ndinenge ndichishaya kuti ndoabudisa ndichirudzii. Handiti ka asi mumwe anoita kunge fanika ari kutaura detembo. Handiti ka ndopandiri kuti baba mako but zvinhu zvekunyepa baba uyu chandoda kutaura ndechekuti munhu uyu anonyepa anofabricata. Handiti ka anofabricata unonyepa. Ndakataura kudhara ndikati iwewo unonyepa unonyepa ndozvimwe zvinhu zvinondirwadza baba mako. Inini rega ndikutaurei chokwadi. Uyu munhu uyu kauyu ndakatanga ndichiita utsinyi. Handiti ka asi ndakasvika patime yekuti ndakazoappreciata kuti but hey handiti ka amai mwana ndiperekedzewo kubhawa. Handiti ka takahagana zvekumbunyikidzwa. Handiti muri kunzwa ka zvekumbunyikidzwa alright asi iwewo handiti ndiwaitaura kuti tinovharidzira nhamo.
handitika saka ndoda kuedza kuvharidzira nhamo wotaura kuti hanzi ndiri kukumbunyikidza saka kumbunyikidza here oright ndotaura kuti okay amai mwana nhasi handei kuchike nini nhasi hapana ari kubika kukumbunyikidza futi ikoko aiwa kukumbunyikidza ndotaura kuti amai mwana kubasa kuya kwandogara ndichienda kuya nhasi tiri kumboenda tese handei mbonoona kubasa kwangu kubhurodhiwa ndinenge ndichimumbunyikidza here ndikumuitira utsinye Alright, ndopatiri kuti baba mako na mai mako zvatiri kuda kuti tiite ka toda kuti tiwane way forward handiti yekuti tibve panapa tichienda kupi mberi. Imi mai mako muri kuti munobvuma penyu pamakakundikana? Aiwa, inini ndinobvuma semunhu angararama nguva refu achishungurudzwa ka. Aiwa, ngatimboregai kutsvaga zvekushungurudzwa kwenyu. Ngatingotangaiwo imi penyu pamakakanganisa. Aiwa, inini ndinotobvuma. And are you ready kurifuma, kuchinja, kushanda? Ndoiziva kuti kuchinja kungori kwemuromo. Are you ready kushanda muchizama kunge muri munogadzirisa kuti murume wenyu afare, kumuremekedza, kumutora sababa, kumupa nzvimbo yake sababa? Aiwa, ndinobvuma. Yeah, ndinobvuma. Baba mako, zimai wenyu ari kuuya achiti anoda kuti atange zvakare kukurespektai nekuti kuti asiye musha wake nevana imi musisipo ari kuona zvichinomuremera mberi. Ameno kuti inini ndofunga ndataura ka rega ndidzokorodze futi ndati zvipo zvatinenge takapiwa zvakasiyana. Munhu anotaura pamberi penyu handitika otaura kuti ndicharifoma. Aiwa, isusu tine tiripo. Imimi mune musipo, inini ndinenge ndiripo. Ndinosanganisira netsaona dzakaita seidzodzo. Handitika ndinosangana netsaona dzakaita seidzodzo. Inini handichakwanisi kurifoma. Handiri mukunzwisisa. Handichakwanisi kurifoma. Chandingangotaure ndichidzokorodza zvekare kuti sori hako mai mako ndakakukanganisira nekukurova kwandaikuita ndisati ndaita sei ndabengenuka maziso. Asi kubva pandakazongotsiurwa ndikapiwa counseling handina kuzombobvira ndakakurova. Iwo ndopa zvakabva zvachinja. Iwo ndopa wakatanga kundirova. Inini ndichingogara ndakangonyarara, ndichingogara ndakanyarara. Handitika ndichingogara ndakanyarara. Medzisiro yacho ndati tichaenda kupi? Kunzvimbo dzandinotandarira. Ndokwandinonochemera ikoko kuti ndokwandopedzera shungu dzangu. Because ndikada kuti nditange kuchema ndiri panapa ndinogona kusumuka ndoita hasha ndomurova chibhakera obva ati zii. Handitika saka hazvina zvazvichambondibatsira kuti ndirambe ndakagara naye munhu uyu. Because shiri ine muriro wayo haimbofa yakaita sei yakauchinja. Alright, tiri panapa akakanselwa nevanhu more than handizoti vangani. Alright, baba mako achiti ndazvinzwa asi hapasisina chakachinja. Saka kusvika pazuva ranhasi inini nyama dzangu dzakurwadza. Ininika ndicharamba ndichingodhakwa. Handitika ndichangoramba ndichingodhakwa. Handitika saka handidi kuti inini ndikadhakwa ndoya ndokushungurudza. Saka ndozviziva asi ndakapedzera kukushungurudza rini kudhara. Handitika right ndati inini handichakwanisa kuripenda, handichakwanisa kugara newe. Alright, tiri panapa hatina kungogara tega, takagara nasadombo avo vakanga vari kuramba vachirifeya vari munomu. Ndofunga nguva dzavo zhinji muri kuona vachinongedzera kurutivi uru. Ndoda kuti ndimbopa mukana kuna sadombo vange vari vanotaurawo kurutivi rwavo kuti vanoona sei nyaya iri panapa. Ndofunga sekuona kwenyu kunzwa kwamuri kuita mai mako vari kutaura vachiti zoni aiwa inini ndinoda kuti tinge tiri tinogadzisa nemurume wangu, tinge tiri tinoenda mberi tizame kugadzisa communication. Asi baba mako ari kuti inini ndasvika pandaneta ndakukundikana kuti tinge tiri tinoramba tiri muwanano iyi.
aiyo panguva ino tichakumbira timboenda kunonwira mvura pachikamu chinoteera tichange tichitaura naSadombo.